chipfambi asi nhasi tiri kuda kutendeutsa Mhombwe. Haleluya. Une murume wako, une mukadzi wako usambonyara pamberi pechechi, saka waregererwa. Kana uchiziya uri kuhura, uri kuita upombwe, nezita raJesu simuka. Haleluya. Mhombwe yasimuka, Mhombwe yariurura, Mwari ngaakudzwe. Reverend. Hariwa murandarume usanyara, Mwari anokuchenesa. Kana mukadzi wako cheche anokuregerera nokuti watendeuka pamberi pekereke. There is a mistake, Reverend. Haleluya. Imi munoziya.